kuti kadozora ndamubata nemukadzi wako achibuda mulodzi. Ndipo ndafonera munin'ina wake ngemuchemo Kidwell. Taenda iye akati no kuti tipedze nyaya iyi hande unonzwa kuti ari kuti chikumba kwawo kumba kwa baba vemukadzi ndikwaanga ndobva kuno kwachiti vari ikoko wani pandafonera maisimbathi ndikati maisimbathi iwanzwauya kuno kwani zvazvanzi ndandiri kudaiyo kudai uya nakuya ndomusosina kuya kudari musi wachoyo vakaswera pano nakatotora kuti vanga vatori vese futi musi watikaya kudari zvazvanzi ndandiri kudaiyo zvazvanzi namaiguru mukatobuda mumba macho mukatoenda idistance kutaura nyaya dzamaitaura waichida kuti muzoenda kumba kwavo ndozvitakuba unotichira itaurei atori muchemo anoti iwe atorako mumake zvareuyu uyo ukatobuda nemudzimai vacho mukaenda idistance wakati handi kuitasi ine discussion yamakaitaura haana kuindwa mukatozobva mese naatoro uchibva kumba wacho muchimakuenda kwamamakuenda ndozvaakapfuura achitaura kudai. Nyaya yaitika kunoku gozi Graham Chemo akafonera kumba kuti kadozora ndamubata nemukadzi wako achibuda mulodzi. Ndipo ndafonera munin'ina wake Graham Chemo Kidwell. Taenda iye akati no kuti tipedze nyaya iyi hande unonzwa kuti ari kuti chikumba kwawo kumba kwa baba vemukadzi ndikwaanga zvikanzi hande ndikuperekedza ndikuenda naye iye Kidwell wacho neni ndida kunzwisisa kuti abatwa kupi kwacho nemukadzi warudzi takone tichibuda mulodzi. Ndo ndakaenda naye tikabvunza iye aripo Kidwell wacho tida kunzwisisa kuti tabatirwa papi pacho. Tikatoti no to add more and ndikati kulodzi kwauri kutaura kuti mandiwana ndiri kulodzi ndichibuda mulodzi mandiwana ndichibuda mulodzi ndakamubereka here ndakaita sei ndine pendi yemukadzi wacho here ndine bhutsu dzemukadzi wacho here mandiona ndakaita sei kwamuti mandiona ndichibuda mulodzi nemukadzi wemunhu manonda ndakaita sei iyo kuti ndizoenda kumba kwavabereki vemukadzi yanga iri kuti ndinzwisise kuti ndakatoenda nemunin'ina wemunhu aripota wacho afona wacho andibata wacho kana kuti andibata kuti ndinonzwisisa kumunhu iye kuti zvakamira sei andi kuti ndiende nemunin'ina wacho yanga iri kuti mangwana zvisazonzi mamuri tu maonekwa muri tu ndakatora munin'ina wacho wemunhu aripota nyaya iyoyo kuti ndiende kumba kwacho kuti tinonzwisisa kuti nyaya ndunzi ndakwanai muri muchibuda mulodzi nguvai papi pacho zvamboita sei musuwe watongwa nyaya yenyu zvakanzikana makudzoka musi wamuchadzoka muuye nemukadzi titaure mese muripo boyfriend kana riri boyfriend ndoringauye here nemukadzi wemunhu kana kuti muridzi wemukadzi mukwasha anozikanwa mumusha memukadzi ndiye anofanira kuuya nemukadzi wake kudai hamene museyamwa anofanirwa kuuya nemunhu ndiani yes because mukwasha anozikanwa akabvisa mari yake handiti unless kana chiri chikombawo mumusha macho. Alright, zvinoitika ndezvokuti mukadzi outside kwakadoswa mukadzi outside kwakadoswa bhozi vabereki vana tsano vakaenda kusaidi kwakadoswa saka musi uye watikaya kudari wewe mukadzi akatobva kuchikuti ndobva auya kuno aifanirwa kuya kudari kumusi wefriday watikauya uye akuya china chacho aiziva kune dare
Saka ndobva abva kumba kwawo achitari kuya kuno. Atofona vanhu kumba kwawo ndobva atozondifonera vakati kuti maisimbathi vari koko here. Ndobva ndati havako kubva kuseni havako. Patatoenda kudare havambouya. Saka ndobva kuno vachiti vari kuya ikoko wani. Ndobva ndafonera maisimbathi ndikati maisimbathi iwe wanzouya kuno kuwani. Zvazvanzi ndandiri kudaiyo kudai uya nakuya ndomusosina kuya kudare musi wachoyo. Vakaswera pano nakatotora kuti vanga vatori vese futi musi wachoyo kudare. Zvazvanzi ndandiri kudaiyo. Zvazvanzi namaibhu kwatauya kuno kuwani kumba kuno ndati haako kuno anobvira kuno. Museyamwa, to be fair enough munyaya dzakadai, we can't judge munhu kana kumupa mutongo. Zvandakaita paya kuti ndizopa hashi mutongo paya against murume yakanga iri nyaya yekuti munhu haana kuuya kudare. Why? Handiti ndobva auya muno musi weMonday. Handakauya muno muteni wataura ndimi Maizuru. Akataura akati ndakangomirira handina chandiri kuziva nezvenhau yedare, makanga mati muchandidaidza kudare. Musango makabva masvika kai. Ndikati of course nyaya yako takanga taita tichishandisa kuda kuona kuti ustabhoni here hwekuti hauna kuuya kudare nekuda kwako kuti handiendeko. Handiti saka nyaya iyi chairi kuda maybe wakanga uri mukuwashano zikama mumusha here. Ngatiite vabereki vemunhu vatipe ningi because hapana patingape judgment kumunhu tichitonga mawitnesses. Izvozvo zviri rare kuti mawitness ndo ari kutongwa. Takatora mastatement emawitness. One of the witnesses ndine report izvozvi muno yekunzi akabatwawo nenyaya dzake dzechihure futi nevakadzi vevanhu. Saka panenge paine pavanenge vakwesherana. Ukaona maba ichara usumudze ruoko. Musiye asumudze. Ndinyarare zvandinoda kutaura iye ataure. Taura tinzo. Alright, pamusoro ndinoda kutaura kuti nyaya dzakaita seidzi vanhu havatozivana. Havatozivana? Varikutozivana. Bozi maisimbathi akatozondifonera mushure mengo uya abatwa kani kugre wacho. Ndobva ati aiti pekutanga pakabatwa nyaya iyi. Ndobva ati munhu akuudza nyaya akatondinyenga akabvira kana chindinyenga. Vanhu havanoita zvokutakura vanhu vanozotengesa kuno. Saka ndobva ndakunzetseka iwe wakadinurudza kwawanyengwa pacho. Ndobva ndatoti iwewe unofanira kwati wadhumanisa maitodanana. Saka iwe pamaifa kuenda kulojina uyu wakabva waenda neuyu. Ndo saka uyu akazomangara. Saka pakazondifonera swera zuva ichiti munhu wako akakuudza abatwawo. Ndikati makangofanana mese muri makafanana. Makafanana bozo sei ndibva ndati kadozera wacho ari kupi. Ndobva ati ari kumba kwawo. Ndobva ndati kagre ari kupi. Ndobva ati ari kumba kwawo. Ndikati kwewe uri kupi. Zvandimba kwedu. Ndikati chero murume akaura anoramba ari pamba pake. Ndozvandaiti kuti edza mutsanangura. Ati akatanga kutaura mashoko ati ye hazvina basa rese ndashandisa yangu. Ndikati saka zvipinda papi izvozvi. Iwo ndwanifonera ndati isusu chandaitsvaga ndechekuti uya auye pamberi pedare azotsanangurawo nyaya yake from his side. Mawitness akauya hongu takaona, but witness ratakaona iroro izvozvi munhu akauya zomhanga riri kutomhangarwawo nenyaya futi yekutora vakadzi vevanhu. Saka kureva kuti kana chiri chihure chakanga chichiitika munhu wacho waifunga kuti is a good man to you is a poisonous kwauri futi. Mukadzi uyu angaite sei shamwari yangu kuti timuwane muno mudare? Auyi. Si. Auyi. Kwabereki vacho. Uyu ndakamutasa uyu. Because sei patika kudare. Vakaswera vane uyu. Uyu afangokuya kudare. Wakavaona here? Vangovesa. Wakavaona here? Andi mukadzi akataura ndiri kudavira. Inzwa kabhururu mubvunzo wangu. Ndati wakavaona here? Handina kuvaona. So nyaya yako iwewe yese iri muno from the word go ndeye maiyese. Sabhuku mamuda kutaura. Ndimi sabhuku wevanhu ava. Taurai. Ndinoda kuedza kuti mukadzi ufanira akatozinditizve. Because tabva muno mudare musi wamakapasa chinhu. Iye akaziva kumba kwangu. Ndiani? Mukadzi uyu. Akati iye inini ndiri kuda vana. Ikati kwe kutora vana wakanzi kudiwa
wamambo rudiwa wakundikana nei mumbambo tanga chiko kwandiri nemba adzoka futi mangwana acho nemba anditi handina kuziva kuti kune dai makadi kuvabatsira kuti kana usina kuziva kuti kune dare taurira kwamambo kuti uudzwe kadhetire kuya kudare zvose takataura ndikatobata namai vake vakunetsana zvokuti vakuda vazikuru ndikati mahamsati marambana dai wakukwanisa kuteerera kuti wakauya kudare kana mukada makapanira bhuku rokuti kudare saka waita sezvo ndikuda vana so taikwanzi makadi kumupa advice yekuti iwo enda kupi kudare because mukamama kumutaura matange makama kutonga makadi kumpa advice kuti enda kudare kwauri kudiwa kunopedza chi yaya kune nyaya zvongoreva kuti dai aipiwa dheti kana aiziva pamaybe ndopaiuya saka chandanga ndichikumbira museyamwa kuti nyaya idzi tidziite dzisingasiye vamwe vachizochema nesu. Ndakutaurirai kuti wai ndakapa mutongo ndakatorera nyaya yekuti munhu anoda kuita ustabhoni wekuti anonzi uya kudare obva aregedza kuya kudare, but muno the assignment was tichakuudzai kuti when are you coming kudare, handiti. Saka kana munhu anzi tichakuudza tinotarisa kuti secretary wangu azomunotifya here, haana kumunotifya. Saka munhu iyeye haana kuuya kudare not purposely, atoregedza kuuya kudare achiziva kuti handisati ndaudzwa ndichiuya kudare, vanhu vako vadii vaveko kudare. Ndochimiro chakaita chi nyaya. Saka makanzwa ndakati aiwa ngaauye kupi kudare. Uyewe mamunzwa zvandamutaurira akati mese makateerera ndine 2 weeks ndichidanana naamai ava. Hamuna kuzvinzwa aitaura? Akataura 2 weeks ava vakati koimi handiti makataurira maitaurira mambo imimi kuti mune 2 weeks muchidanana nemukadzi yeye. Nhasi uno maakuramba kuti hamuzvizive mazodini auda kutoya kuisa chibhanditi chechipurisa matiri pakumupa mukana kuti munhu afunge kuti pana ndaakuenda kudare kunotaura namambo tiri kunotaura takamira papi, uchirespekta here dare. Dai ndini nditakanga ndichimurova kwaakanga achirohwa kako aiti nokuti maindirova. Saka ndakadii ndakabvuma. Muno mamurohwe munhu handiti. Chandanga ndichikumbira itai masamoni ekusunga mai ava vabereki vemukadzi weuyu. Vanhu vanoziva wemukuwasha uyu, mukuwasha auya kudare, handiti vanofanira kumuperekedza kudare. Mwana wavo akanganisa, mwana wavo haana kukanganisa, vanofanirwa kuuya kuzomira nemukuwasha mudare, so that kana taakutonga totarisa value yenyaya. Kana tichipa mutongo kunyaya toipa mutongo uri fair. Mangona mambo nokuti kana tisina kusunga vabereki vomukadzi hakuna chofamba. Kana varamba kusungwa mukuwasha achiclaima kuti mwana wavo ahura, ndinobvunza pfuma yakabviswa nemukuwasha kwavari ndoita payback ichibva kwavari ichienda kunechi kumukuwasha, nokutoonekwa chireverera kuti vaigara vachiziva kuti mwana wavo ipfambi vachigarisa nemukuwasha. Mukuwasha asangana nedambudziko havachada kunomira nayo, mwana wavo ari kuramba kuuya kudare. Zvakare mwana wavo achiziva kuti hana mhosva anoregererei kuzosunungura pano kuzosunungura ndiye munhu anosunungura vanhu avo. Very good. Iye uyagara kuti kwete zvakadai ndokana singauyi ichokwari kuti ndizvo zvinozosungirira baba avo kana asina mhosva pani mhosva inowanikwa nechi osauya kwamuri yeye. Takuprepare masamons ekudeedza vabereki vemukuwasha uyu. Amene iye mukuwasha kana achizvinzwisisa, but atitsvage kunzwisisa kwake kumhanyira kuti timupe mombe dzemunhu asina eco-witness. Chikombawo zvachonawo chatiri kuti chatakutofunga kuti chikombawo chiri kutotaurawo izvozvo. Wouya uchiwitnessa uchiroverera umwe wako kuti so that iwe usare uri pari free. Hatitambwe idzodzo, hakuna zvinhu zvakadaro. Achauya tombunza kuti ndowaiwitnessa kamudare musuya iwe, handiti. Saka masamons ningi toda kuti mai ava vauye, kana varamba kuuya nemwana wavo ivo ndovandodhila navo tichivati isusu aiwa mwana wenyu. Maelements ekuti mwana akaita chihure kana akachiita aripo, ekuti haungatize dare kana kutotiza pamusha womurume wako
handiti pati hatigone kufungira izvozvo tikaenda kwapiru munebinzi makaiwana papi mutongo maitonga mawitness musingatonge munhu muridzi wenyaya hakuna zvinhu zvakadaro kuna zvinhu zvakadaro saka memofu manhingi vabereki vemukadzi uyu baba namai vari kwere anambuya vakona ate zvavo ari kumirira nyaya ndiani wawakapa pfuma ndiani ambuya vekuchikuti ivavo ngavasendedzwe ngavasevhiwe samoni vauye kudari vauye nemwana wavo kudari ambuya pfuma wakapa ambuya pfuma zvakaitika ndezvekuti munhu vabereki vake vese vakashayika saka ndakatombotanga ndaendesa ku4 kutanga tandaibvisa wakaroora uchilopa kumusha kumukadzi wapamai waambuya here ambuya anove munin'ina wamai venhingi ndasina ndapedza saka vakazoniti ndichimira kupedza kuroora nekuti vambodya imwe vambodya shoma vatichimira ndakazoona kuti vanhu vacha ndogona zorora ka2 nanhasi sekuru wacho hanzadzi yacho hanzadzi yamai vake vati muzukuru chimira kubvisa zvinhu zvinji zvachitoda kutanga tatsvaga dzinde remukadzi wacho so that makuroora cheko imhepo shuwa imhepo dzirimo vanhu vazotorinjyirewo futi havana chavaitobofanirwa kutanga vadya handiti vaifanira kutanga vakubatsira nyaya yekuti hona kashamwari nyaya iri pano vana sekuru pavanorodza muzukuru vanorodza vasingatore danga remombe vanotora mombe yeumai nemombe yechimanda kana wakawana uyo asati ambodidi handiti votora mombe yavo yechimanda vobva vanotora zvinhu zvamai masungiro mafukudza dumbu nezvimwe zvakadaro zvakanangana naamai handiti voti kana wabisa izvi mukwasha izvi isu takuenda mberi kuti titsvage kuti vanatezvara vako vangawanikwe sei handiti ndo matare echivanhu kaiwaya ivavo vakadya zvishoma izvozvo ndivo ngavauye nemudzimai wako kudaro kana vatadza kuita izvozvo vanenge vakutadzira zvisingaiti tinodzirana esumudza baba nomama ndofa kutaza alo ndanzwa achiti musi wefriday waive kune dare kunoko ndandine mudzimai wake ndoda kuti inzwai vakadozora ndatumanzwa ndichiti akakuonai here tikanzwa kuti pane vanhu vanoita basa handiite basa rekuudzwa nyaya yadzimai vangu nevamwe vanhu kana kuti ndisimuke nenyaya yekuudzwa nzi mukadzi anga achihuriwa ndoenda kudare kunoripota. I can't do that because pane mibvunzo yausangana nayo inenge da kupindurwa. Nyaya yekuona mudzimai achihuriwa pane zvakawanda zvinogona kuitika handiti. Saka iyi nyaya iyi yese zvayo iye wani haana kukuonai mune mukadzi wake ndochinhu chekutanga chakaipisisa pazviri. Onomira mudare ndema achiti munhu ari kuhura nemukadzi wangu handiti makaona. Kana tichitaura nyaya tifanira kutaura nyaya tichitenderera vanhu kakumana. Kana kuti tiri kureverera chihure hatireverere chihure. Chihure ndo chatinochaja munhu mombe 5 tamanzwa tichitaura. Nyaya iyi zvairi kuda iri kuda kuti munhu akanga achihuriwa ndiye auye pamberi pedare ataure kuti ehe zvakaitika. Paroji ndo mukati mukandiona ndiri pabhawa moti hure iro nokuti ndere kuraini saka uyo zvari ipapo ndiye ane hure iroro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kuna zvinhu zvakadaro. Isi tunoenda kunana 20 kunotandara. Munoona munhu wekuvillage kwangu mukadzi ari pa20 achimwa doro pa20 ipapo moti ava ningi mambo zvavari pano mukadzi ndo kuraini kwavo saka hakuna zvinhu zvakadaro. Tatadza kuibata. Zvakare iwe baba kana uriwo unorambidzwa kuti mai vasauye ucharamba uchingova nemhosva. Iwe kana uchiziva kuti unofanira nomukadzi uyu muite auye nokuti ndiye achaparura zvese pano kuti mwambo agone
nzira yekuenda nayo. Kana kusazo nzira yekuenda nayo atiyo taramutaka ngokupina chete.